29 August ndiri kudzoka nenyaya panapa yandiri kuona iri kutaurwa naavo advocate Nelson Chamisa vaimbova mutungamiriri webato rinopikisa zvematongerwo enyika reCitizen Coalition for Change. Vakabuda vachitaura mashoko ekuti it can't, ndo ega mashoko avakangotaura. Zvinova zvinhu zvakaita kuti vanhu vatange kutsva pfungwa kuda kutsvaga kunzwisisa kuti vakanga vari kutaura nezvechii panyaya yemashoko iwaya. Zvinova zvinhu zvekuti munyika mune zvinhu zvazviri kutendererawo zvinhu zvaitaona nawo chimwono vachiti the idea of a diaspora based Zimbabwean institution is here and those opposed it should have the courage to debate or simply learn to live with it. What is needed is to refine and improve it. We can't continue to watch Mnangagwa do as he pleases without a global united efforts to highlight these issues by Zimbabweans. The opposition parties have failed even to speak to the Commonwealth for 2.5 years, simply to pick up the phone and call. Ndo mashoko aitaurwa nawo chimwana chitara zvekuzonzi saka tinogona kunikina unopapa kufamba nyaya chinzi GLE chinchi tinogona kusumuka tikatotanga imwe imhirikini muexile tikanogadzira imwe hurumende kunzo ndo nyaya imwe inga iri kutaurika pesa apa nditi. But ndiri kuzoona nyaya imwe inga iri kunetsa inyaya ye2030 pachinzi parikuda zvokutaura zvekuzonzi constitution yacho nga ingochinjwa kuti vanhu vari pavakontinye vaMnangagwa vasvike ku2030. Ndiri kuzoona saka ndo nyaya dziri 2 dziri kuita kuti vanhu vatemeseke musoro ipapapo. Kozoita nyaya futi kwaFreeman Chari yemaresults akangobudiswa yachingonzi ndo maresults anga aripo chinji. Saka nyaya idzozi dzese dzakangonowekwa panguva 1 zvinova zvinhu zvekutemesa vanhu musoro kuti kana this man ari kutaura zvekuti it can't, ari kunyatsotaura nezvechii pamusoro penyaya dzese idzodzo. Ndiri kuzoona vana veZimbabwe vari kuti hi Chamisa, you have been promising us lies since 2018. You are my president, but you can do better than this. The problem is this brother thinks he is royal. And I don't even know my Zimbabweans, but definitely it can't. But people want to hear what can people have waited for too long for change. Vanhu vari kuda kuwana kana kuwanikwa president ndo imwe nyaya iri kutaurwa panapa. Vari kuti take it Zimbabwe people that you are not deceived by ZanuPf. God desires a new era totally different to ZanuPf way of doing business. In the last 2016, God said enough is enough of lies and deception in Zimbabwe. Enough is enough of the Antichrist regime. Chinchichi mumwe zvitaura mumwe akati it will happen 2030 beyond, ndo nyaya dziripo vanhu vari kutaura nyaya 2030 kuti pamwe ndo zvitaura, but inyaya yekungoti pane pakangonzi it can't zvotanga kuvhiringidza pfungwa dzevanhu kuti pari kutaurwa nezvechii panapa. Mumwe ari kuti president don't act now, wait for them to do their things. Whatever being done is trying to get a reaction from you. Your cards have been well played and they don't know if you are holding a joker or a kingpin or a queen for checkmate. With or without you can change will happen. Boss, you will never be author of how it happens too. Yes, Mr. President, we will make our own conclusions about that exactly you are talking about. But what I know is when God is not in for it can't. We need new leaders. Ndo mashoko ari kungobuda ari kungotaurwa nevanhu vari kuona zvinhu zvakasiyana siyana panyaya yezvinhu zvese iyoyo kunzi it can't, because hazviiti but zviri kunzi hazviiti. Ndo nyaya yatoda kuti tinyatsoonesana panapa, because pane zvinhu zvakati wandei zviri kutaurika panapa. That's why ndiri kunyatsodzika nenyaya kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti pari kutaurwa nyaya yechii. Pari kunzi Chamisa unite all opposition figures and fight on hope inclusive. Mwari kuti I love it when he is throwing riddles. You see, mwari kuti maximum taneta nekukusapotai mudhara muri kukwata kuva in the front line muda ku leader from the terraces. Tikukuona the problem yevanhu taneta nekudidi tinogara chisanga nevanhu akada rimwe rinotova panapa tatoneta nekunzwa nyaya idzodzo. Hauna kumanikidzwa, gara kumba kwako ikoko or do whatever you want with your time, not kuda kuswera uchida kungoti ta
Speak for yourself. Neta wapedza, not to influence munhu zvisina nebasa rese zvisina musoro wese. Unotoona kuti iwewe kana ukatonzi tungamirira kana Sunday school, unoona nematauriro emunhu akatonzi tungamirira kana vana veSunday school haakwanise. Because why? Anogara angori munhu wekucomplaina. Don't type yevanhu vakaita seava vari kubuda kuti taneta. It's not like that. Hazvishandise zvichidaro, and it's not fair. Kuda kuti ita kuti neta. Simple and straightforward. Kana uri kuti taneta iwewe nemhuri yako, chingoti inini nemhuri yangu taneta, kwete kuti taneta, just taneta. It doesn't make sense. Ungari kuti your press is conveying message through riddles is truly remarkable. However, it reveals your lack of an aptitude in political leadership in the realm of political. The ability of effectively communicate in paramount for achieving success leadership. There is hope. Everything say we can. If you can't, it's time we shift gear. It can. Okay, President, we know you are the one. Tried and tested leader in you. My project. Atinoziva kwa akabva gamali akati kana zviri zvamwari zvichabudirira ndezvavanhu zvinoparara. Okay, mwari kuti it will happen because the people of Zimbabwe are letting you down, and they will continue to let you down. The fear is too much. Urikuona nyaya iri papa pari kuvhirikidzwa vanhu pfungwa, vanhu vada kutsvaunzwisa mwari kuti nothing can't boss. It just happened on the level in primary. They said that 1 2 can't. It can't, but in junior school they said the answer is -1. At the same school they however said -1 is no square robot, but at high school we were told the root is and it's called a complex number, you know. Donya yacho iri papa parikunzi it can't papa mwari tokudikira kuti inzwa mutoti it can't ka ndimu kutonyeba because zvinozofamba zvakadai parikupisa mwari kuti one thing you have to learn advocacy Chamisa is really keep quiet and watch from a distance and study and digest, not comment or react anything and everything. Okay, in fact you need to competent comms person to manage your social media. Anyway, Maonero, I don't even know what is he trying to say baba nyaya yakadai so, because azviganza atsvage kuti munhu anomanejera chindiana, you know. Come on, but it's okay because munhu angada kuone 2 cents dzake. Because kuna munhu anobelieve kuti munhu kana urione ningina ufanira kuti zvimanejera zvako unofanira kuita kutopa munhu foni yako chache. Ngozi maZimbabweans unozifunga zvinhu zvifani zvokuti kwatozvifutasisaka zviri kuita these people. But anyway, it's a topic for another day. Totozoonesana ngeza timbonzwisisa kuti chinji kutaura pana kumwari kuti congratulations, SADC chairman is now in Zimbabwe along 7th Avenue Brondale Road just after PGHQ. You can engage SADC easier now to bring lasting solutions to this. Definitely it can. Urikuona yanyawo imwe yakusanganisirwa yekunzi SADC yekunopi aidzedzana SADC munonzi zisinyanyowani kedza sinyanyowani. Mwari kuti mune kamwe kaumwari almighty super being perfectionist character. So ameno maonero angu alright. Mumwe ari kuti I will tell you what can I just, it's you promising people that no matter what ZanuPf does, you win 2023. Then you didn't. That you said delimitation is not an issue. Then it became an issue that SADC will solve our issues and put us on the path for a new election, which they did not. SADC pamwe ndonyaya dzacho ziri kutaurwa kuti SADC it can't, you know, ndonyaya iripo. Ende tiri panyaya futi imwe yekuti vanhu vari kutanzi mimi mudhara muneka umwari kakanyanya chinchi. It's not like kuti munhu anofanira kuita utsinye. I understand kuti maZimbabweans makadzidziswa kana makatrainwa kana makarerwa nema-leaders ekuti vaingokuitire utsinye chibhinya pese. So munhu wese unoda kuti akutungamirire anofanira kunge atori kwaSatani jeje achiworshipa zvakasatani. Ndokutoti I think maZimbabweans manyatsonzwisisa. I don't know kuti kakurerwa rudzi kakaitwa maZimbabweans, but
kana torwadza. Zvafanira kuti munhu akambogara kumwe kwokuti anenge achinyatsoona kuti pana pari kurarama zvezvo zvine katsvanyiriri kakanyanya, akazogara nevanhu vekuti vanenge vari bo, anenge akutova abuse ndiye. Ndo zvazvitori. Saka maZimbabweans ndo zvavari, vakatoona kuti vajara kurerwa nemamwe maleaders anga achivaitira utsinye nguva yese, achivaitira zvemaabuse izvozvo, vakazotanga kuwana munhu kuti anenge ari softers achinyatsoti aiwa no hazvinzwaro, ndo vanenge vakutotanga kutomushungurudza semunhu uri soft yo wakadai so, wozanonga kujara ngozvamburwa ka. Ndo zvazvinenge zvitongori. But nyaya iri panapa yandiri kuona panapa iri kunzi kandi inyaya idzodzodzi dzandakuonesai mhuri yeZimbabwe dziripo, nyaya dziri kupisa between those three. And for sure takada kuzvitarisa ma1, nyaya yekunzi kuchinjwa constitution yemuZimbabwe kuti havakwanise kunosvika 2030, it's something chinotonzwisa ningiriki nhasha chedzo kuti how kuti constitution inzi yakuda kunochinjwa because of mumwe munhu aningiri nechinhu chacho chaanyatsoita chekuti chinooneka chachuka, mukachitsvaga munochishaya kuti chii. Hapana chinobatika chanyatsoitwa ipapapo. Ndo chokwadi chezere ende chokwadi hachiputsa ukama, chokwadi chemahara chaitwa chinobatika, hapana chiri kuonekera. Ndo chokwadi chiripo. But vanhu vari kunozonzwana chiti aiwa 2030 ngasvika ari chiripo. Ameno I don't know, pamwe iwo isusu tisitongwa kunge tisiri kugutsikana, pamwe munogona kunge makaitirwa zvamakaitirwa. Ameno. But ameno kozoita imwe yemaresults yekunzi akazoburiswa nanachari nezuro ndizuro papera gore ndobva auda kubudisa maresults. Amen. Ndo nyaya dzacho dziri papa. Ndangoti ndidarike nepanapa tichingoonesana because vanhu vakawanda vanga vari kundibvunza zviri kumbonzi chii pari kunzi it can't. I think ndakwanisa kubatsirana nemi nenyaya the other guy uyo ari kuti togadzira imwe government kunze kweZimbabwe. I'm sure it can't. I'm sure. I think makuzvono. I mean, you tell me what you think in the comment section, but the most important thing here is to like this video kuitira kuti vakwanise kunzwisisa kuti dare ranga rakabatwa pabatwa vanhu ipapa. I don't know kuti nyaya iyi munoiona sei. Tell me in the comment section.